ndedzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kutaura kwandiri kuta kudai. Regai nditange nekuti turu yeZim Celebs yandaimbotaura kuti ine more than 300,000 vanhu vanoifolowa. Iri kulonja hanzi TV channel yawo ari kulonja panenge pachibuda zvakawanda wanda makuwa maartist zvakawanda wanda ndofunga zvinenge zvibuda ipapo zvakanaka chiti zvakare makorokoto congratulations neTV yawo seche ipapo zvakare munhu waMwari Java wabva aenda wakandotaura achiti makorokoto kune Zim Celebs vakati zvese zvaunoda maartist upcoming artist comedians vemadrama zvese zvanda chavo zviri kutrenda makuwa zvese zvanda unozviona chi paZim Celebs zvikanzi navo dangoti congratulations ne something chamuri kutunzirawo muna November umu twava mundobva waita vaita vachifundukira zvavo vachibvisa mabhimbo avo zviro zvakanaka vanga vakachena chakanaka mukakaurungi ndobva mwadanza kuti wodhana murwadziwi chi nevanhu vamwe vakati unomwari chi adikura nhema apa pamuri kunyengerera kuzoramba muchifichiwa papeji why would someone speak like that nekuti one page rawo rakakurawo kuda mazwana havachanye kupostwa kuda nekuti ivo vane foundation yavo kuti hazvina kushata. Tochibva ipapo toenda zvakare pakuti kune vanhu vaitwa mainterview vaya vanenge vandingati interview asi ngoti vaikanda mapost avo akasiyana kuti vanga vachasei vachinzi vote for this person zvemainterview asi kuti vachaselecta sei kuti akawina apa ndiani asi akaibuda vanhu vakasiyana zvainakidza vamwe uchipakanaiseswa ngo ichasei asi zvainakidza zvaitwa maaudition avo uchitaura kuti hello a very good morning or very good evening to you ndauya nenhau dziri kuitika kumastreets wati ndozvavanenge vachasei vachitaura vari pauyu pacho uchitaka clip kako kadikeke vamwe kati it's your boy what is your girl what so today I'm gonna bring you so many things from Zim Celeb what zvakanaka chingodzidza kuti asingatozii kuti kupresenta you can present like that's so very nice. Tobva ipapo tochiinda zvakare pane imwe nhau Budigi Nimbi sekuzwa kwenyu rwendo rwadarika vakabuda nefarara yavo vakaita mudumbwe kudai kugudza mudumbwe dzichinda kwadzaenda ikoko kwacho vakandofara vakadii kwazoita handisi kuti apa vanga vari kupi chaiko nditi vanga vari kubroadway kuti vanga vari kudomposha kuti nditi vanga vachiri ikoko kubruwai vanga varipi chaizvo nekuti kanzvimbo kakanga ngozara varungu chete vanga varipo vachirwa maselfi naBudigi Nimbi muona manje vakati #having fun nemafanzo anokushata kana munhu uchifara uchinakirwa nemufanzi yako yese yoyo vachichinjana vakadai chakachitori chigroup chazonakidza chekuti sitepon yazorwa naBudigi Nimbi vapedza kutorwa mapikicha yandigura kunorira ndaidzokora chigripi chiti Budigi Nimbi vanga vaindepi vaurashikere vavaita chahwihwe chekuti vanga vachitorwa mafikitures nevanhu vanga vachichinjana nekuti uyu mumwe wacho anga akapfeka nguo yakaita tsvuku ya wangozosarira kauda kuti Budigi Nimbi chemira ipapo mamusati mapedza matura mwese inanzi ndatorwa selfie nemi Budigi Nimbi ndokutanga vachifamba vachienda vachizvikweva Budigi Nimbi vanozvikweva Budigi Nimbi vanozvikweva vanenge vachifamba kudai sekuti mune mamoto kudai vakadaiwo so zvokuti haufani unosangana nemota haufani kuridzimbira ukaridzimbira ukarigoma kudai unenge waridzimbirako unogwadziwa saka wangachito kudaiwo so vakaisa maoko mupudu mavo vakadai vachiinda apana chichi zvine vari kuonekutwa achinokudira pakona baba vanga vachiinge kuBudigi Nimbi tatoshaya kuti vanga vachindepi vava vachitongoenda kwavanga vachinda vachizvida vachiinda kwakusina Ferrari kwakusina Lankongo yavo kwakusina Lamborghini yacho kwakusina Bentley kwakusina saka vanga vachindepi Budigi Nimbi pavapedza kutorwa maselfi vachinyatsokuzvitundumadza vakaisa maoko vekera chandinakidza chisitepi ichocho manje ndatombouta chahwiwi ndikati ini ndatoitira confused for him ndikati kwavari kuindepi hakuna kana munhu angari kumberi hakuna kana kuti zotongwa chindepi kuko kwakusina kana chitori kumberi kwayo saka ndizoziva kuti dangwa chiamboekera Budigi Nimbi wandipedza nhasi handibudi kuranhima zvikanzi neveZim Celebs Bossy G supported by Zim paparazzi taking pictures with the fans zvikanzi nevanhu sitepu yaAngle G manje ndo yese zvikanzi istep yeMbinkaudo handiti step yemaUSD waiona sei zvikanzi yakapenga nevamwe zvikanzi kuita kunge vane mamota muhapwe here nekuzvifila
like I said, kana uchinese kuzvinzi kuti aufaniri kuguma hapa kuti ukaiguma unongochitodzimbira chironda. You are not supposed to guma chironda ichocho. Zvikanzi kuita mari kwakanaka guys, I'm telling you. Nevamwe zvikanzi true, repeat. Zvikanzi ikaoma wakukepicha attention yevarungu wave nesomething waudhani genius. Handiti because varungu ndo measure of success here. They rule the world. They really stop for nonsense, especially selfie. Avadi varungu vanoda kufinyamisira memwana varungu kana ukada kuti tipe selfie kude vanoti society kana kuti is she taking pictures of herself or is she taking pictures of us? Ndizvanenge vachita vanoonekwa zvavadzingwana kana zvanzi kupi kwavasingaite stop for selfies. Certainly not here in Europe. Iganda badzi vangori vanhu sesu haikona kuzvidzikisira kudero nemuwanisi varungu. Zvikanzi therefore you lost go reevaluate your love. Hamutangada kuti chiipa papa munhu uyu. Zvikanzi nemwoyo vanotambira pairi stereki. If you noticed vakapata kana kuti wakapata uya muEU ubatsirike. Nothing special about being white nevamwe wavo. What are you doing in EU? Kunanja varungu handi ndeo kwamunogona kuzvapinda papi. I met a white person saka pana zvavanotaura zvanzi big achievement. Ko kamufambiro manje I think muzungu uyo anga akunotisa kandionewo boss G nevanhu. Zvanzi pamwe angati siya something boss G akati why can't I go away? Why can't I walk like I'm flying? Pane kusiya something kumuzungu. Zvikanzi nevanhu siya something hayakaoma. Umwe uya anodiwa nevarungu so here. Naso kuti upi angachirwa papo. Zvanzi umwe uya anoita zvekushandirwa navo mufunge zvakaoma. Hausi kumuziva. Madhamu yake wakamboiona here. Cameraman wake Anthony Murungu ufungi. Pana Rengi Marshall Code apo. Nevamwe zvikanzi aripo here. Zvikanzi yes. Ko step yekuonekwa muri kuiona here. Varungu vanotodawozve zvikanzi hapana asingade. Step yemunhu asingakwerete muri kuiona here. Kamupana kati sori kachiteera I guess kataura kuti tokumbirawo kuzoya kudheni kuzotora mapicture nemajamba. Ndobva boss G vati for the why would you come to my den and take my pictures with my jaguars, with my lankonko, with my felala, with my bendeli? Akuna zvo zvakadero kuti zvakushata techingodzochinda. Zvikanzi namwe naile walk uncle G usadero kastep kemunhu ajumwa nemafanzi kastep audo manje kunge Batista honai step yemukoma G akomanaka kokuzoti paparazzi. Hey, yes, it's high time. I think we should have our own paparazzi in Zimbabwe. Why can't we do heavy and got my paparazzi? Ingwani uko ku America kune mapaparazzi. Asi mapaparazzi ku America I think mamwacho nani ngandtori obsessed. Ndino remember Kanye West achimuka na 4 am sokuti waenda kunomanya here kuti waenda kunota photoshoot kuti waita sei asi 4 am. Kanye West achimuka pepe paparazzi zitora pictures. Kutostoka munhu. Do life yawe yoyo. Saka vana vatangu vai zvinozoita here kana kwakuzimbabwe kuti mupaparazi wakadero kana kuti unongowo mupaparazi wongodero kungoti ukamujumawo. Zvikanzi kastepi kekusada kubvunzwa zvakawanda nechirungu but otherwise arema zvake. The next white party might be a white one. KuZimbabwe nyango gudo rikaita mari munongori nanji. Why would someone say that though? Kwakati ngo appreciate awo. Zvikanzi if zvinodadisa gentleman was a human being. Step yemunhu apedza kutorwa mapictures nemafans muri kuiona here. Can you feel it? Tondindega ndaifarira kastep step racho mari yakanaka shwa bingaudo yashuaudo havana kubhadharwa here vanhu ava kutorwa picture. Why would you pay some people kutora mapictures nemunhu? I don't know. Zvanzi step kekuti zvakwana mana. It's like Photoshop hawote nevamwewo kokuzobva kunge akuda kubhuruka indau. Wona type yestep yachoni yakaoma. Mari yaenda pamunhu chaiye. The problem is munozonyeberana ikoko. Zvikanzi koku always beat fund. I don't know what it means. Step manje. Sisi step reva zurova manje vakuenda kana ndakushata. Hey, the real African giants.
ndo zvimwe zvandaona hangu kumastreets uku kana nekuma-avenues kunyanyanyanya ndo zvanga zviriko zvakazara kunyanyanya zvestep yaboss G. Step inoita sekuti yakahadza vanhu vanonga vasingatese anga asingashungire vanhu vakati rengi masha wauya nemakazini ake kuti handete kutorwa mapictures tobva pekutienda pane mufananidzo kana kuti gai nditi dp yandaona yani yabudhisita nandadhezi kuinstagram kwavoko amino munhu une motorbike kuti type iyi wakaita type yemotorbike inoita sendege zvikanzi amudhani nemaedlings muri kuona here munhu wakagara pandege yake ichitofamba mai mwana achichoenda kwanga achichoenda ine shepu yendege zvina kunaka hazvina kushata tozvitenda zvakare izvezvo chingoti well done for being innovative vanhu vane ndege yavo yakaita seiyoyo nemudhudhudhu ndo zvinhu zvananga ndanongoya nazvo muvhidhiyo ino ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.